Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV enyika. Pana baba vamamira mubhazi ranga richienda kuSouth Africa, vamama zimukwende reduzvi remagwavha ranga richinwiwa kuti pu. See full video guys. Papa kaipa vanhu vese vabuda mubhazi vachichema. Mama Dhodhi jairo bus. Ajo. Jairo zadusha. Amra biza bruga bus mama Dhodhi jairo. Tambura pamuseva. Mazvionera omega vanhu vakawanda, vanhu vanga vari mubhazi vabuda vese, hapana munhu asara guys. Mushure mekunge baba vaita ziduzvi zimukwende reduzvi ravo mubhazi apa zvanzi ranga richinhuwa, vanhu vakati aiwa vakatiburuke. Saka vanhu vachema nokuti driver naconductor nawindi wavo kana vanhu munhu achikumbira kuti ada kunoita ada kunoita wait kana kuti ada anogara pasi, munofanira kumupawo chance because mumwe munhu ane achirwara, you will never know. Thank you so much. Don't forget to subscribe.